naChirevo Timothy ndiye akanga ari Tezvara achifungisa Nicholas Nyambodza. Iri nyaya yepfuma ikatongwa ikasvika panguva yekuti Nicholas akanga anzi nedare anobhadhara Tezvara wake zvakanga dzabhadhare. Nguva iyoyo yakapfuura kusvika Timothy azouya kunoko achibatana nezvikonzi kuti tiende unozadzisa mutongo iwowo. Akazosimuka kuenda kumba kwaNicholas chida kunobata zvinhu zvakanga zvataurwa nedare kuti zvinokunge zvichibhadharwa naNicholas Nyambodza. Tiri pakati papo Nicholas Nyambodza nanasekuru nanambuya vakazozviziva kuti Chirevo Timothy ada kupuwa pfuma kwamambo. Vakabva vauya kuno kudare kwamambo kuti musati mapa Chirevo pfuma iyoyo yamuda kumupa chikonzi, mirai titange tadzokera padare pamambo timbotaure nduna dzedu pamusoro paChirevo Timothy inyaya yapfuma ida kubva kuna Nicholas Nyambodza. Saka wauya ndiani? Auya ndiye Nest. Nyaya iripo iri pakati pa Mary Chakwesha chimangarira Chiwero Timothy. Nyaya ndeyekuti chimbomira kupiwa mombe mudare ramambo Makoni kubva kune mukwasha Nicholas Nyambodza. Uya nembo dzako chitupa nemari yedare. Chirevo. Alright, tinzwe Mary baba. Tinzwe kuti ngei muri kuti Timothy hafaniri kuti apuwe. Timothy ambomira kupuwa mombe. Ndikuti Timothy Chirevo ambomira kupuwa mombe. Ndichibudikidza kutumwa nehanzvadzi dzangu vanondwana baba vakarera mwanasikana uyu. Kuti kuita kwaakaita akatinzvenga. Hatina kunge taziva kuti iye ari kundomangara. Akatinzvenga isi tisi takarera mwana. Mwana akakurira ari kwana sekuru. Okay. Uyu ari ye baba. Mwana Tezvara wako ba. Ndiwo ari kuuya achita kuti iye Timothy haana chaakabvisa. Haana kurera. Hanzi wakuda kudya pausina. Aiwa handizo mambo. Ini ndakatowa mukwasha anozikanwa mumusha waChakwesha. Nyaya iripo ndiye kungoti takaparadzana nemudzimai. Taparadzana nemudzimai, mwana taingobatsirana nepadaigonawo napo sababa. Dzima ramukadzi hapana pari kuti takamboendesana kumatare mukuchengeta mwana wedu. Uye kuti ndinge ndichipuhwa naNyambodza nekuti akabvisa mombe yekutanga pamakamutonga. Akabva abvisa mombe kwakasvikira vanhu vandakatuma koodhina mombe ndokuna wadzimai ndokunogara mwana. Vakachidirectwa kuti vaende kopuhwa mombe naishe anonzi ishani wekuinyata Chigudu, naishe Chigudu. Mombe wakapuhwa, imwe mbudzi ndikati ngaichienda kuna mai, imwe mbudzi topawo vakomana vanodii vatina mombe. Ndo zvakazondipa simba. Nguva zvaireba kumukwasha tikadii kutora imwe step ndibva ndauya kuno kudare kuna sekretary. Sekretary akati parikudikwa mari iyo inoita 208 inisababa. Ndakashandisa kia yemwana ndikabudikidza kutengesa mombe ipi iyo yokuti ndoiraise mari yekuunza kupi yokuunza kuno kudare. Ndikavasuma vese nemukunda. Ndo zvandaita. Saka takapokana pakutaura pakunzwisisana. Asi kufamba kwedu kubva pakutanga kusvika patari tachingofamba zvakanaka. Ava ndisekuru vari kumacheto vanondiziva kuti ndiri mukwasha akapinda mumusha ndikaroora ini. Akapinda mumusha ndikaroora. Tsvakirai kuno akabvisa. Mari yake inoita. Handi mari yetsvakirai kuno mama.
kungoti sevanhu vanenge vachisimudzana vari pamwe vanotitsvakira ikuno kana mari yakunyorwa list yekuti mukwasha aroora asira apa handifungi kuti pane panenganzi ndabvisa matsvakira ikuno handina kuita zvekubvisa matsvakira ikuno une yacho here zvinyorwa gore racho mambo aresira nhasi gore ratakaparadza nemukadzi ndokungaidza kuti 2004 ndo mai wacho romai wemusikana wemusikana wadare iyo nyaya iyo 2004 zvimwe zvakunyorwa mambo warubvira kuti une list here yekunyorwa kwakaita nasamukuru anopurisa umbowe kudesura wakaroora bhepa racho iri kana kuti inini ndini atakamira zvasamukuru munhu wandandidaidza samukuru ndosekura ndosaka ndataura zvekuti sekuru avaii ndiri kuona madhongoti sekuru ihanzvadzi yaambuya wangu saka pamatauriro avari avari kuita ari kuita kunga aiwa handisi kuti ndingambova nekupokana kana kuti ndingavenga ndinotaura zvakapfuura nemaoko mayo baba achangamira vari vaviri kudaro kuti ndotanga nemi imimi zvamakabvisa zvii makabvisa chii chamungataurire dare kuti ini ndakabvisa chakati nechakati inini dare ndichitaura pamberi paro chinhu chandakakwanisa kubvisa imari dzinoratidza kuti munhu anenge apinda ichi mari kutaura chokwadi pamberi pamwari mangu taura zvinhu zvamakabvisira rutsambo ndakabvisa pakati orit pane parutsambo here pamakabvisa mari yaingoti uku ndichinhonga uku ndichinhonga handina kuzoziva kuti mari nekufamba kweimamu nekufamba kwemukuru pamusoro imotoka wati wakaroora rini gore racho ndinovimba kuti 2024 manje 2004 chinzwa manje 2004 chinzwa inini ndakaroora ndine vazukuru inini ndakaroora 1974 iye zvinezvi mungandibvunza panapa ndinokurisira bhuku pane zvandakapfisa iwe wakatoroora manje usina pawakanyora wakanga uchiroora chii ndingangotaura kuti inzwa kana usina bhuku rawakanyora wakaenda kunoti ndisi tine munhu wenyu handizve pane pakanyorwa here mari wakabvisa kuti rutsambo mazhazi chinyi pane zvakambonyorwa ndakanga ndine list mama unaunyora waiwa unauroora mane kuna kuti kunetsa nekutora titaurire zvawakabvisira zvacho nyaya yakaita mambo debra titaurire zvawakabvisa kuti watakabvisa chakati mari yekupinda musha mari yematekenya ndebvu mari yemagarabhenji mari yekuti hafu yamaimbichana yemapfudza dumbu kuti mari idzi zichichadwa vanatizora vanga vanokana kuti umbotidhura zvakanyanya saka chikamu ichocho icho ndovimba kuti ndo zvawakaita kunonzi kuroora unokuziya here ndokuziva mama unenge wabvisa chii kana uchinzi waroora mudare kana uchinzi waroora unenge wabvisa mombe yechimanda unenge wabvisa mombe yeumai unenge wabvisa mombe yatezva yedanga yerutsambo unenge wabvisa rutsambo wabvisa danga wabvisa yeumai ndokuti wadi waroora icho chimanda vazhinji wakuenda pasina chimanda mazuva handiti saka pane chawakabvisa here pazvinhu zvitatu izvozvo naipapo mambandi saka hauna kuroora kuti unzwa akaroora unge wataura zvo zvawataura zvitatu izvo kusiya kwechimanda chete nekuti mazuva anaya
vanhu vakakurorara pasina chii saka wataura wega kuti pazviro zvitatu izvo iwewe hauna kudii kuzvisvikira. Saka ndo zvavari kutaura kuti iwewe hauna kuroora. Iyo yanga iri nhau yekuti kana munhu uine mudzimai akabara mwana wenyu akauya kwauri including mai wacho nomutoro wokuti ndo zvaparwa nemukwasha, uri baba vanoziva kuti mwana ndewangu haungamuregereri. Ndo zvandakashandisa ndiuye kudare kwamambo, handauda kuita mutemo wangu ndega. No, it's okay. Saka dare riri pane zvaunondowana pamwanasikana wako uyu unobvisa mombe yeumai nemombe yedanga Inogamuchira mama. nandii nembudzi dzemasungiro nekuti wakangosina kudii Hapana chakaipa musungira. Saka muchibatana muri mese kuti pamune makundotora zvasara panofanira kuenda mombe yani yababa, mombe yamai ndotivairi chakashata nembudzi. Unoti wati wakawapa mbudzi ndakavapa mbudzi handisi mukwasha ndavangazoiendesa. akaunza here mbudzi mukwasha makapuwa mbudzi 1 saka kwasara ngani? 2. Kwasara 2 ndo dzaunoendesa, then zvimwe zvese izvo unotora zvasara paroora remwana wani wako. Kana achikupuwa kana irepa munopuwa yenyu yeumai, munopuwa yenyu yeubaba. Mukwasha zvimwe zvese anotora iye, pane zvaanowana kumukwasha wake nembudzi 2 dzemasungiro. Handiti saka sinzi nyaya yanga yatopa execution handiti. Saka pazvinondotorwa isingazivi kuti sezvo natezvakavasi vakakumbira kuti kana achida kuvapo sezvo muchitaura kudaro angwaya mwana angatanga kubvisirwa mai vacho vasati vabvisirwa. ndo zvatiri kuti mai wacho wanopuhwa mombe yavo yeumai handiti vanatezvana wopuhwa yavo yani yababa. Ava vanhu havana kuroorana, havana kugara wese, saka anongobvisa pamadamage chete, haabvisi roora nekuti haana kugara nechii nemwana wenyu. Asi mombe yeumai inodii kuvapa mwana wake wacho zvaasiri kumurume wake pachaitwa sei? Panobviswa veni zvakafanana nezvekupuwa. aiwa isu tiri kutonga yenyu, hatisi kutonga yemwana wake. Handiti zvakwaari nemukwasha wake kuti vanotongana sei. Handiti ngaindaro rakatongwa namambo ndokudzosera matongero akaita mambo, ndosaka ndakati ina handizvikwanisi, ndoda kutongerwa namambo. zvatiri kutaura ndeve zvenyu imimi, hamuwani zvese kwete. Muwana anoona mombe yavo yeumai, imimi munoona mombe yenyu yeubaba, then nembudzi dzemasungiro. Zvinhu zvese zvinouya iye mukwasha natezvara wake, mukwasha wake natezvara wake vanoonana zvemberi. ndikuona mukwasha wachayo ndizoda vabatsirkanisa mukwasha aripi? Mukwasha ari baba, right? Iwe mukwasha unoteedza judgment yawakadii yawakapuhwa, handiti woendesa zvinhu kuna tezvara wako. Ndiye tezvara wako, haupindiri dzisiri dzako, handiti. Iye uyu anoitawo yake nanatezvara wani wake, handiti. Takuta kuti akusungirwa kuti anofanira kubhadhara mombe 2 yamai nekuti mwana aroorwa.
Saka mwana anofana kuwana ng'ombe yake yochi, mai vanofana kuona ng'ombe yavo yeumai nekuti mwana adi arohwa vopuwa ng'ombe yavo. Saka tosimuka execution muona wakomana kuti pamwe akundoti nhaega izvozvi akuziva kuti